kitchen how many makamera wabvuze kujira ngoja vana dishwasher vana obvious it's obvious vana madishwasher vanopiwa kuti palachi unodecide kana kuti mile ndoda kudya mili uyu zvinongoita nananandosizazvo uyai pano pane zvikuitika panapa guys uyai pano pane zvikuitika onai munhu uyu hamunoti muchamundikonhaisa here mirai hamati vanomuona here mirai ndidai aiwa kamati havaoni face manje because ari nechekure uku Rebecca, I shall love you so much my sister. Mirai nditrai kusuma muna nechinhu chimusoro uyo muri kumona uyu handobvisa mai manje i20 minutes chete uyo munhu akaita chinhu chemazulu musoro uyo guys muri kumona uyu mamona uyu wandaudza padhuze ushu mamona guys ushu mamona guys ushu muri kumona here guys mamona here tanga mandiudza kuti mamona here akaisa chinhu musoro chii muri kuseke rikazvoresokuona ndarizanda nyaya mamuona here guys ushu munhu ari kwadadzuma uyo ane chinhu musoro chenge chemazulu muri kumona hanzi asi kuoneka asi muri kuona here pane munhu raimira ndidai manje ndikaiti ndinde pashi uyo ane vasikana ava ane vasikana ava right asi dudula gai aiwa haasi dudula gai ndikeni kunene uyaya keni kunene mamuziva keni kunene uyayo keni kunene ave nebhegiri yaihliyo kubocha bhegiri ainetsa musouth africa ndiye ushu anzi foni haisi kuoneka orit aive nebhegiri remunetsa uyu ane keni kunene inhu varume ava ane vakadzi vanganega vakadzi vake vanga vakawadisadi uyu akaroora hadzadzi yemukadzi waRamaphosa keni kunene mamuziva keni kunene mamuziva keni kunene ane dehwe remombe exactly ane dehwe remombe vapi awu keni wesushi very good keni wesushi ndiye wemasushika aisa vasikana mashushi padumbu achidla nemuromo masushi ari padumbu ndiye ati aisa pamatumbu ainzi sushi king exactly thank you auya anoziva uyu manje kuti ndifambe mudhuze azviti ane kamwe kamwana kadiki mai mwana kadiki kamwana kanako kanotori nevana zvidiki 2 nenhumbu ane kamwe kamwana kanako ipapapa kanotori kadiki 2 nenhumbu kwanzi nawini uyo chihure chakamugara mubrain taurako vasapinda mvura vari kudarika vasiyeru vari kudarika saka chinzwai zvandaona panapa pane zvandaona panapa antika pane zvandaona panapa guys inini ndongopawo tip anditika zvinozoitika its up to you anditi its up to you inini pane zvatagara panapa zvandaona panapa panzvimbo panapa guys panzvimbo panapa panouya macelebrities panapa panouya vanhu vane mari vane keshi andika saka zviri kuitika pana pane zvekudai pane vasikana ladies of the night andika vanotogara pano ndofunga vanotogarira panapa vanotobhuka ndofunga vanotambira marooms panenge kadona papa yavobhuka marooms umu saka vanenge vachingoburuka chiya pachibhawa panapa zviri pano zvakaoma vasikana vari kuya vakapfeka mapendi chaiwo maimwana penduza maimwana roga rakadaro pentireka vari kuya rakadaro panapa zvachitendera imukati umu saka tatoona because pane mwe musikana muzimba musikana auya nemwana umwe musikana ucho akatozvishambira zva
musoro chomukarati vanenge mukarati kana murungu so asi ane chimwana chimukarati saka musikana muzimba ndikuenda ndochengeta chimwana uchu saka ndofunga musikana uyu pane paanogara samweya mene kuti kupi saka mai vanogara pano vachita basa anouya nemwana voona mwana vaswera zvakanaka navo naye Ashley zvakutaura kuzviwanepi handiti yanga iri eating challenge here ndizvo zvavaida kudya nasika it was a challenge wakambona vachipiwa vanhu zvinonaka inga zvainonaka zvaive kuaitiwa but challenge yaunyasaona kuti ndiana aguta kudya munoisa zvinhu zviri hard handiti ndizvo here hamuisika zvifood iri soft mona saka apa ndangoti nini ndiudze handika ndingoudzawo vaya vanogara vachitavo zvekufamba vaya vachitsvaga mari usiku kuti paita posto panapa animona kuti paita posto panapa panouya vanhu panapa animona paita posto panouya vanhu panapa handizi kuti ndokutaridza ise ndinyatsoona saka it seems as if kwanzi kuti tombinga ndepembinga aiwa ndepembinga because paya macelebrities akawanda tichimaona chienda ndepembinga ende ndipopaonetira chihure chese onai mirai motimoona here imaji vanachoanoita vachidarika mirai ndimbononga foni ndisimuke nditenderere ndakangobata ndishango ichara kudai mumboona mirai ndisimuke kwanzi ndandachasitona unozvizivirepi iwe unozvizivirepi natacha unozvizivirepi Patience muchokoto uri kuti 800 yakatobayawo kuti chii munhu wese akadya chikafu chakadyiwa nemunhu wese vechallenge chete ndo vakadya chicken vari 2 munhu wese akadya chikafu chatakadya chakafanana tese musatauri zvinhu zvamusingaziva sikana ndokuti uyokeni gaindinde paita posto guys paita posto mirai nditrai kufamba ndakanaka ndichingoti hangu kunge munhu ari kudi anongozvifambira animboda makuhwa serei ngaimboenda nemadhayari zangu kumakuhwa ise tisita makuhwa vanhu atisingazivi pasentonoto mirai ndindinei eweka uruwaisa glasi rakapa ncherikavai gainifambe ndakazima kuti ati ndifambe ndakazima ndinyatsoona ndikafamba ndakazuma regai ndikafamba ndakazuma minai ndinyatsokuona onai ndinatsoona no, I'm not going to push. Mr. Kunene, how are you? I'm good and how are you? I'm good, my brother. How are you? Good. Mamona kada morisa. Nene. Saka manje usiku no guys, no say ndazama tunyatsoona. Ndati mnyatsoona tumunhu nyatsokuona but nini manje. Mira ndikasima munyatsoona here. Ndamumhorosa amuna ka. Mira tuona mira ndimbota kumira pana ndika kapa ndimbodomira munyatsokuona. Okay. Let's just come back. Usiku ina mlendo. Mambo kuzakura. No, just stretching my legs. Right.
around. Ndadzoka anamba mina mulaiti kana ndi paje maona here posto maona here posto yo Tunera bodore handadzoka ndamboterere ndani madiaries chiona nzvimbo tadzoka vaona vamanogana vaona zvavaonawo masikati ya variko sisi vai variko kuseri varipo paseri pari mapo guys hi why guys saka posto maiona ka oh thank you Anna maiona mosaika ndaumhorisana naye kakunena ndazomhorisana naye kakunena maiona posto ka guys paita posto panapa saka munongoya panapa pa Ascension Hotel pane inonzi Ascension Hotel andi mazviona munongosvika pano apa munongoya pano posto kune vaya vasikana vanoita basa ravo mabasa akasiyana-siyana guys mahasili akasiyana-siyana vanoita hasili yavo asi chandaona panapa vasikana vese vari panapa vanogeza guys pakageziwa panapa panogezwa guys motoya makageza panogeziwa pano nokuti vese vanhu vachona vane mhene dzavo mhene dzinenge dziri panapa ani maona saka please manzwisi saka posto panapa timu rekudai posto asi you bath nicely wear sexy clothes and nice clothes anzi mari pahotel apo I think unozati chii taimira painenge iri kumaspecial papa wobhadhara iri kuma 1 point okay hanzi you don't even have to stay here unongouyawo murestaurant woinda ukauyawo wopinda murestaurant wochigarira muno modzokera mukwa unenge uchibva amaona unongouya woona woenda andi maona you don't have to stay here but ukauyako uchida kuzogara pane zvokubvisa iwewe it's around 2.5 2.3 per night iyeye paona chimoa mashuwa kagaisa saka ndakuenda ndikangonawo madhairi dzangu ndikangonawo tipu ani ndonga yechupayo ndoonawo katipu nyana kanogona kubatsirawo vanenge vari muindastry kana kuti mutrade iyoyo ndongoya ndongokupayo zvokuti mozoita sei information izvo zvazvenyu guys but information endakupai amona nokuti mozodire information kana uda kutedza si zviri kwauri apa isadhinasi vanhu havashandi mangwana vanoenda basa kunoku vanoenda basa mangwana sonoma working day mangwana sonoma working day mangwana sonoma working day mashuha guys ndikangowana
beti zhuwawo ndepo ndikangowana information guys ndinongoenda kuti ndokanda information hamuchaita information guys muzvazvenyu muchaita seni information ndenda kupaiwo nokuti vamwe vanoshanda mabasa akasiyana-siyana guys ngatitenge kujaja vanhu nekutarisira vamwe vanhu pasi nekujaja vamwe vanhu kuti yeye wazodai tongoyera information vapera izvo saka maiona postoka kuchena wopfeka hiri yako kana kuti wopfeka zvisiri hiri zviri simati-simatiwo zvakavhuravhura musana izvi zvakavhuravhura musana zvakasiya tumazamu tokamudikira panze andimaona modiri imwe yaya vanhu vangogeza mangoona zvakapfeka panapa mangozvionerani maona matirezi angoshama-shama akadini wopinda zvako muno moya nechigamba chako cheshisha shisha iringe ritenga iri kuhaiswa panani zvimagamba zveshisha izvo zviri kudi vanohaisa anotengesa right shisha anzonohaya pano uri kuya panapa iwo nemutenga mari yako wozvewohaya shisha yako andika wawana shisha yako pane munhu anohaisa panapa wogara hako paunenge wakagara wodi wosvika hako shisha yako chitako zvaunenge uchiita sano zvanandangoti ndikurudzei kuzokudongorerai kuzokutaridzai guys atika bhabhai ndikaona zvimwe zvinonakidza kuti chaya chikutsai shesi ndozviri pano kungochiti kwava usiku ndozviri ndaiva ndiri kunyemba mazamu chavo ayo ari kuda kudongorera mazamu evasikana vari apa akuda kudongorera mai mwana akuda kudongorera panzapa mazamu kuita kudongorera chaiko guys ndaichikozidano kwaisisimeli live vechicken ndiani kweweisheni ashly iwe taneta ashly nenyaya dzako dzavangoramba chingoti sitatotaura zvapera isu nai kuramba chingotwigira nyaya dzakare kare vechicken vakudi vadiiko vedway handiti yakaiti eating challenge here ingadisitakambodlamba zaiti of 1 pano hapana zvavanomboita rudu yakatirembeshera vachingodzosa nyaya dzomastri taneta nadzo isu isitoziva takanakigwa chete zvatoziva isu takanakigwa ende takadla chikafu tikasiya tikaita vanhu vakaita matekaway zvandoziva zvimwe zvamutaurai hanzi nashezi info sha iwo info yawana shezi zvokuita action zvazvako sha zvachana information ndakupai zvazvako kwai muchiriko out ndiriko esli ndodzokera ndewednesday ndakatorelaxa ndiri pano kutozorora chaiko ndoudzona nditorina father diaries panapa yona iroko rafather diaries ona iroko rafather diaries onai nditorina father diaries ndiroko rafather diaries guys ndina father diaries pano naindikotadzai kakapisi kafather diaries onai kapisa onai iro gumba rafather diaries marona iro gumba rafather diaries gumba rafather diaries ndinavo pano maona tenda newednesday ko uri kuseke iro roko marona guys marona roka why is too skin to be used? I want to send Diro. Sisi Diro. No roko rwawe. Iwo kana kafuta here Diro roko rawati. Andi muri mutete here. Amuna mutete. Hanzi na Betty loneliness ku UK. Sorry my sister. But azviti here kuti ku UK ikoko kwai gumbo iro ndarisiya. Arisi gumbo ramukoma kotoni ngoma kotoni ndiko dzati ndina father diaries ari kurapa ndiko dzati roko rwaona ruchidaiwo nerwafather diaries ndikati gumbo rekone gumbo kone roko roitusikiri kuita rwafather diaries nai father diaries vanhu vanokupengerai father diaries vari pano father diaries hanzi vatombobuda wani vasiriwo vabuda vasiri vamaona my voice and leg are not going together. Ndozvakaoma zviri kuenderana what guys zviri kuenderana kwai chigeza ichiende madzi febi akufebi wazoenda nechiadhapta changu vevendosana ndakutsvaga chiplagi charara pasi
hanzi nafebi takuenda kwa Eddie Muridzo Handei tikuuya kwadzana vari kutaura ndivo ari kubhinoni hanzi ndavaona Mother Diaries nemwana wamuhovha waona here asikana hanzi kisitione mira wazviwaka ndavakisa wazvionaka ndakisa Joyce kwandiba munini mambo vatora havasi bamunini nayo Nadia ndivo Mr. Ruvinga bamunini venda nhasi makuseni plus bamunini vangu vakagara vachindikira kwai imbotifadzai vedu wetione ingandiri kukutaridza 19s ndaputsa ruoko kokuti mukurambe kanga vambotiti hai fadha vedu ndizukisa mhepo aiwa kana misi kana guys anambokisa guys ngakisa mhepo here hazviti auna bebi saka yakaenda navo saka iripiko nakudzwa mekapo saka yakaenda nakudzwa meka ndisi kuioneni kisisisisanya anodhari zajapuka uri kwahavasi ndivo kagaatotiwe voice unoriziva here voice ravo asi kwaifanira tosa chiuno chipivuti ndiyo Lydia kwaichiwaonei wamboti mhorosa panadai mirai muone gumbo iro gumbo iro gumbo aona gumbo iro marona gumbo iro gumbo wechibhurugwa ariko kuseri ndatedza kuenda nemadhayari sikoko ndatedza kuenda koko because kurima uko havaoni chero ndikaenda kwanzakati ari kumbasini vakadzoka edhesi ndakudza vanatera nefriday 1 ndakudza vanti vanatera nefriday ndakudza iwani Gracie vakunana mutaudzi Gracie kujamba maspika kwaendi muridzo izvozvo thank you Loi memory hanzi harisi gumbo varunotaura nai vaenda rega vamushikiri vadhakwa saka confidence dzawanda nai memo uri kuti harisi nemhaka yei nai memo iwo unoriziva here ndiudze ravo rakadini ndiro gumbo ravo eri kwai yavo CV haina kumira mushiya Mother Diaries saka siveniwo nditeke risk Ashley mira ndikuudze zvinoitika manje murume hasi wokutochengera kudaro sha because murume ndiye munhu anokuwachisa wakatemba murume uchifunga kuti ndakatsiga ndakavhara ndakadii ndakaitai ndikuita yese yese anokuwachisa pekuti newega unosvika uchizorora ina hangu handimbosori chikazva zvekuti kwaheye kudi because agara paanofamba pepe anongosinai andiona paanenge achifamba achienda achiita kwanenge achienda kupi unengosinai haungafambi nemunhu 24/7 ka munhu anenge tori life yakuisha life yako saka zvinoitika pamaminitsi waunozviziva hazviiti hanzi who's that little man okay uyu anonzi anesu hanzi iro gumba rina kupinzai tiro hanzi ndavochisiwe uni Mother Diaries ndovasida hauvaziiko zvino kozi wakaona mapisha kudzaradhara ndo awakaona munziravo iko inovachinja ka gumbo ravo marisivirepi naimesi makaona mapisha kudhara imimi hani ndova makaona ndikutaura zvemapictures marecent ende madzaizi anenge maonei paichi yeyo zvendiwe darauti ane nhumbu kamusikanako kodi pembe ndandazvitaura ndikati pana pane pebusiness yedu onai mudhara dumbura zvinondovatadza seko ndikangodai fo ndoonekwa aenda ava varume tu vari
naye ako 7 ukana nafaza diaries vakawanda naye ako hai vaenda nemwana kunopisa musoro hazviiti chiedza kana manje kwandiri kwachona kakamera yacho haisinyatsobuda mushi mirai ndidai musangane naye ndobva ndazobatwa manje kuti ndikuita madhiri haisinyatsobuda zvakanaka amwe aya nezvirindi vedu vedu imari ko zvinodi imari odi haimari kwanza msurprise kuona musina majusi simeri kunokuita mutondora kuno kuri kupisa zvisingaiti iwe muchembere liden zirume racho karona padhize rutoona pakamera iwe ziguru apa mwana wacho mwana mudiki diki naye mwana mari nezvitema ndikuona zvikuitika pari ndizime ndikutya ndikazima kamera ndobatwa yarovha pano ona zimudhara yedu dadokisa mwana yeye mudhara uyu mai ndodiko You must eat chips. Eat chips, ne? Eat your chips. Kutorwa serious uchindako kutorwa serious mamona muruwa ainda naro padhuze picture maiona Thank you Illness Kalomba. Welcome Illness Kalomba. Mwana mdiki diki ndamoni kamwana kwadi unovamborisa unoti how are you uchidarika wakati wa kamera ude ndo zviripo imari shamwari imari simani guys mirai ndabvunza pane mvunzo wada kubvunza sisi wangu panapa vakoma soderai kuno uyai titambe nemadhairis dai titambe nevana vedu panapa koma chipindura inyaya ndachibvunza uyai padhuze mukoma madhairis makonekwa madhairis vapoya watoonekwa vaonekwa inzwai vakoma ndachibvunza kuti vakoma maita friends ndachibvunza koma chipindira mubvunzo wangu andambobvunza kuti mune murume wenyu murungu vakoma anditi murungu anonyatsogona bonde here vakoma kana kuti ndiye kumongona njuwa muchisiwa ino wangu anogona and zvinotofaya zvangu kozvokuikwai varungu havadi vanogona kutoita kana mamwedzi akati wandira asina mborana nemukadzi achingoita zvemaorial sex muchingoenda njuwa saka mutofarira zvoenda njuwa ini handizvifariri asi vamwe vanozvifarira saka kana saka imi kana musingazvifariri murume wenyu achizvifarira handiti zvavanoda varungu saka munoita sei ndomuudza kuti handizvifariri anobva titsoke oita sei hapana angagodi handizvida anotondirespecta and anotonditi kana achitoda kana zvekonda anotondikumbira futi anokumbira anokumbira kozviriita kuti varungu vanenge kudora vamwe vanawo zvichokodi madora chairo saka muzodii manje padola mudora imomo kana uchiona kuti pane mari
saka munozokugarira keshi. Alright, kana keshi magara ini magarira keshi, asi moziva kuti munhu anenge ane manidzi ake semukadzi mozodii? Ndakagarira keshi zvine mhosva here kana wakagarira dora. Ayo pasi mubhodhi yako inenge ichibuda sometimes vibrate vavhavumu moite modii? Muda kunditaurira madhayaris. Ai tikutaura nditi dzedu here dzemadhayaris Madhayaris muda kunzwa here. isvondo madhayaris muda kuwa here? Taurai. Muda kuwa here. Imi munoita semadhayaris. Madhayaris mukuziwa here? Pindurai mubvunzo. Kwai muda kuwa here? Kwai muda kuwa here? Kwai muda kuwa here? Pindurai ka guys kuti kana kuti no. Pindurai guys shewai muda kuwa here kana kuti no? Kwanzi toda. And manyasokanda malavu nemaleg. Tangai makanda mamwe. Kwai kandai malavu nemaleg kwanzi dora is vacation. Asi nawe ndofunga ndizvozvo ndaite. Ndizvozvo. Ayo malavu enya. Ayo malavu enya. Right. Inzwai madhayaris. Iwone murume wako. Murume wako ane dora. Asa hausi kuguta. Asi pane keshi. Ukaona mumwe kusaidhi kunodi. Andizvatoda kutohwa izvozvo. Ndokazvatoda kutonzwa izvozvo. Saka unochasei? Ukaona mumwe kusaidhi handiti unongorova. Unotorova? Okay. Saka mukabatwa keshi inoindi. Mukabatwa keshi inoindi akapa hamuzozvibudike. Uchibatwa kunani? Vakoma zvinoitika kuti unogona kungobatwa. Nani? Nemurume wako zve. Anokubatira kupi? Vakoma mwandi kune kuri kuchiita here uku? Mamovements anotoona mamovements ekuti asiyana ogona tokuita nazo kuteera kana. Ndofangu nezvaro. Saka ndizvati saka imi munotoona nemena here substitute. Muna here substitute. Kondosheire. Uri. Andizi munonyama. Guys, we are just having fun, man. We are just having fun, guys. We just having fun. Sunday, we are relaxing, having fun. Don't have fun. She said, don't take this serious, Sunday. Don't take this seriously, guys. We are just having fun. We are just having a talk, chit chat, talk. As what Black Label. Black Label, you. Mudakwana father diaries vangu here zvinezvi. Kwai ndogara ndahura pasaidi. Unobatwa orowa waita sei? Unouraiwa nani? Nemurume wako. Saka ndisinganoti vaone father diaries. Ndikuti vanenge vakanondimhangarira. Hamumuoni father diaries. Havamuoni. But ini ndomuona. Asisi bene vanomuona. Saka guys, father diaries atiri kutaura ndi father diaries vahombe. Kuna father diaries vahombe vari ku-UK uko murume wavo. Kwanzi murume wenyu is he French? No. He's Scottish. Kwanzi is Scottish. Hanzi is Scottish murume wavo asi French. Saka murume wavo ndiye father diaries mukuru. Kwete father diaries vadiki vamwe vaya vekuAfrica. Anuma, kwaitira tidze andilile. Muri kuvaona wani? Andilile makatarisa, muri kuona. Muri kuona andilile. Saka icho kutagona kuti kwaye kumadora nti. Kama ushuwa kuna mwana dora kutaura zvichikwa. Saka ukagarire dora. Bese. Aiwa, vamwe unotofungidzira kuti maZimbabweans akatodya akaguta. Alright. Kanoti zvekuda vose zvakangoda. Okay. Saka napakadaro pakaoma. Asi madhayaris rege ndikubvunze ungagarire dora here mumba iwe uchinzwa kuda. Baribi. Hello, my Nini. My Nini, muri say for my Nini. How are you, my Nini? Thank you for allowing Mkoma to come here. George ndeipi murukas akupei. Vadzakwa George, vadzakwa zvava. Kwanzira bla amulipo wenyu. Ndozvokutaura kabla amuli kuti wavo anenge ane chidora. Ndozvavari kutaura kuti anenge ane chidora. Saka pachidora banzi dora rigaririke. Messi. Kwanzi taridzewo father diaries wemhiri kwemakungwa. Kwatokumbira kuona father diaries weku-out. Aiwa mozonditorera ndakambotorerwa before. Kwanzi ndakambotorerwa nefriend. Imbovaudza nyaya yefriend. Inzwai kasikana ndakambotorerwa murume neshamwari best friends. Saka zvekuda kurakidza baba diaries handichatodi.
zvakafamba sei imimi kuti musori kwerimbe ndaimudza masikireti angu musataure mazita emunhu aiwa nditauresa remunhu ndaimudza munhu masikireti angu ese yange ari a friend in need a friend indeed kudiaspora iko kudiaspora indiri kuudza munhu nyaya dzangu kuti ainini munhu ndida kumusiya ndekuti ndaakuda chi ndaona zvinhu iye ndobva anondipisa nerweseri nyambisirwa bva atonditorera murume pakatoenda pafather diaries vapo asi andi mama muda kugara makutosiyai but ndinoda kusiya ndega kai kune uti unoti kunondisiyirisa saka akanorumira kumuudza kuti ndobva vapedzisira vakutogara vese izvozvi vari vese vakazosiyana futi vakaita 1 year vachigara vese ndovasiyana hapana kumira musha saka handichada nemurume wangu handichada nafather diaries sisimeni vanomuona indomuziva handotaura naye indotaura naye ndomuziva anoti sisimeli hatogoni navo sisimeli hagoni navo hanzi achatorwa varimogomuonepi kuti mumutore kwaya mutoreni kani handisitiri maloya chamwari pane mari hapana loyawo sha theodora pane mari pane loyawo sha usada kunyeba sha pane mari ka pane mari unonyeba iwe hapana loyalty pane mari uyu munhu anokuziva ini ndiani Patricia kusi kwenyu hanzi Lilian please inbox me you have never changed zvakavana murikutozikana mune mbiri yacho mukutozikana wakoma mune mbiri yacho hanzi you have never changed uya kubox uya kuinbox haiwa mudairis wenyu isisimeli hanzi andinoda kukuisai pamwoyo kwai saka varume vakusha hanti zvongodhipenda kuti iwewe Patricia uyu ndewekosisimeli ndiakaita achiita kuti ndiendesere vanhu zvikafu vari pamakwarantini yeyu but angaita zvakanaka kakakati ndaiuza munomboita zvakaipa wani maita zvakanaka wani iyeye but makagona wani maita zvakanaka. It was a very good gesture ikuendesera chikafu vanhu vari mukwarantini. Ashley aiwa Ashley hausadaro zvaakana sisi vangu handi bankuru vangu hazviti guys rimoti inini munotichera nhasi ndazosiya imba murungu ndikamugona here ini ndizvokunanzvowana ndingazvidini haina kunga ndizvidi saka ini murungu handifungi kuti ndikatodzokera mukuona kuna museyamwa ndikatotsvaga rimwe seyamwa rimwe seyamwa ndikatotsvaga guys izvo kuti ndingaenda kumurungu ndingazvikwanisa i ndotozvida zvomurungu bodo zvekunanzva ndotozvida kugara chingonanzva kunge nyoka aibodo izvozvo ndopa zvinotangira munoda uri marongo kusogara uchinuwa mate asi kudi anyway hanzi napatisha handina muna contact yenyu saka hausi shamwari yangu kana usingani akanzi natsisi shumburesi makatichengeta yenyu antilileni akamukasigwa malavha enyu shumburesi handiti mari joine basa here mandinodiwayo asi pakuona njuwapa andipapo ndopa ndichipuwa zvangu mari hai apakaipa uyai kudiaspora uko wapedza mashifti ako omboonowa chidhara nokutula pamate apa ndo panoita pamate apa ndo panozoda 10 off ndo panobuda 10 off yose pamate because unozogara uchinuwa mate aiwa varungu magara makadai so utoya kuzokunanzva mai mwana otokunanzva pefime wazore otokunanzva nanzva achidzoka uko ototi ndakubika otoya kuzokunanzva guys kugara uchingonanzva every time unotonofuti wabikirwa yakona zvokuti ndobva kubasa ndoona murume uyo uchibika unoona murume abika anzira ndesha kunanzva ndorese kunanzva 10 off amen zvodhipenda nemunhu ndofunga madharisi ndokudai kwai madhai mukadzi ari madara pressure tiutorimwaisa ndakada pressure mazuva ano kana pressure zero kwai naadvance matowe handiti murume wangu anondinanzva so ndiri kumwa handiti went with you before mazina Patricia I last spoke to you 20 years ago matika in Canada I went with you before makashanda naye ari kuCanada Patricia uri kuCanada Patricia upi 20 years mbamwe matamukangama pamati apa mwana wamofa ndo panonetsa unenge ungorembuka plasika matanyika mika munhu uya anoziva romance masikati here tariro
kwaina every ndo zvida zvekunanzva vanhu vari kunanzva muzimbabwe saka muri kunanzwa paini apike kwaimbozvizamai. Can you be my penny Paulili? Varungu are loving Sisimeli. Varungu vanopa love kana anonwa ngasingeni pamuromo pake. And hapana musu haaregere kufona achirega kubvunza kuti yes meladya here. Madhairis akaoma. Imi vana imi makaoma. Zvinhu zvamunotaura izvi munozviwanepi? Munoti madhairi ari smart and very well educated madhairi. Zvinhu zvamunotaura zvose izvi experience yayo mukutaura iyi makainongepi? Munogona ndokudai madhairi inini anombokusiyai. Yowe yanzi nateresa kunanzva kuno. Teresa ane murume atisasi murungu asi ndewe munhu oraitia. Asi munhu ndo munhu. Kwai takavereka we worked kuChamber of Mines. Uri mupenyu naiwe. Kwanza na Evelyn wangu ananzva muhuro zvinodaka. Saka vanhu vari kunanzva muhuro. Komba kuti aiwa ndonanzva muhuro ere. Ini yangu huro iyi. Zvinoenda zvichida ine pasi. Aishuke nenguramba mukonanzva. Komba kuti munonanzvawo mainini muhuro. Munonanzva nanzva mainini. Kwese ndoya. Azi ndoya. Ukala katani vanoya guys. Vanoregerere. Uye bodo. Saka tiri kusarira kumashure nai. Handisadi na sorry zvenyu zvandiri kutaura. Avapo handisadi. Pando zvandoita. Avapo. Inzwa Messi, inzwa ione comment ya Messi. Messi umbonindodza kuna pamindo vamhorosa. Umbonindodza kuna kai nanzva naimeka ashiwa akuti iwe. Inga tiri kusarirawo muZimbabwe muna ivi. Aiwa ine wangu anobvira Sisimeli anobvira pa4 apa achidaiwo achidai nemadzenyu obatwa manipples ese zvichindo achingodzosa matema mamwe muchitanga imi madhairis ndida kumbokubvunzai chinhu hani staira munoita dzipi kwai gurundoro vawane kunanzva shuwa here gaichamunotora vanotsuka gurundoro umbanotora vanotsuka gurundoro kwai vawane kunanzva vari murudo gurundoro varimo murudo kwai senge mukazozviita zvokusvisvinwa muhuro hamuzorambe futi saka muri kutonanzva here guys matitonanzva here guys hai ini ndotoita handi kunyeperei madhairis ndotoita zviri kutofaya zvangu saka pavarungu venyava pamunenge muchita nyaya dzesex muchita nyaya dzesex muno aiwa ingadone zvingaiti muchita nyaya dzesex nevarungu venyava motoita zvese zvinoita kuafrica mutiko vanoitawo zvanadhokidoki vanoita inga henyu saka zvakaoma Zimbabwe inga tinongosarira shure naiviriwe inga ungosarira shure viriwe tinofanirwa kumboita imwe function kamadhairis isiri yehaiti morongana Sisimeli namukoma Godon asi hakudiwo varume ikoko tochida vakadzi chete sangoma kuti vanonge vachipinda papi apa ndipapa ka vanenge aiwa kana mati kunongodiwa vakadzi sangoma kuti navauizvi ndatini tida kuronga Sisimeli ngavaronga asi tida mboronga vari kuUK tida kuenda kuTurkey takananga Turkey pakati tosangana kuteki tosangana pakati neteki hakuteki pakati teki pakati saka vanokuno kwaSifrika tongoita group go to Turkey chero vanenge vari kuzobva nemari dzavo handitimati kuZimbabwe kunongodiwa passport yako chete vanongoapulaira passport kwanzi naJoyce pakupinda china manje kana ndoda kutungotanda redu tichifara ndambokubvisai kunegativity yemumastreet ndosaka ndauya pano ndatiri mbokubvisai kunegativity yemumastreet zvamukaita nezuva pano timbosveka makatidabisa neziroka aiwa ndiri kunyepa handina kana munhu wana anomboti makatidabisa madhairis Sisimeli pamberi navo asingavade amhene ikoko it was classy vanhu vanga vakachena kwai takaitirei vakadzirei huku aiwa nezuva iwa akana
Nani yasimeli mukusaririra. Kai sex lesson tichouya. Ndoya tiri kutoda kayo. Kune chinhu chinonzi sex lesson tii. Aiwa guys, that's serious. Tatoti vakadzi vechirungu perform better than women in bed. Unochisere. Ashley. Sure here izvozvo. Indava wadaro. Chikuda yeteki guys, chikuda yeteki next year apa. Chikuda yeteki next year guys. Chikuda yeteki. Love you too, Joyce Mapiano. Today take guys next year. Kia ma shift tutakwenda kucheck. Na toda kushepa summer time. Summer time ngatiseve imali. Aiwa. Pane vanoita vari mu pub group eda vanoita zvenikiri. Vanoita zvema group zvema agents. Ngava organize. Vano organize ivavo And I'm ready to go. Pemchele next year tikuda ku hanzi makupi. Hatina bo shift isi tiri pano edu tikutotara nyedza kuti next year take tinogona kusangana madiaspora neAfrica because pakati imimi muri ku UK padhuze vari kuno kuAfrica kuno kuchongobvawo tikatsvaga mapackage ematiketi tsika anenge akachipa ya totenga before kana kutenga mbijana kuitira kuaccommodate vamwe vanoda kuenda chero tikabva kuno kuAfrica kukabva vanhu 10 kana 20 kuUK kobvawo vanhu 10 kana 20 anomaona totorova pasi tikuti hanzi vakadyire huku hanzi haifanga kudyiwa huku ipi futi huku ndiro yanyora mukomecho kwanzi lini ndakagara kadai very pleasant hanzi called me in Alois azvoda tichekutiwane vanhu vanoita zvemaagents guys kana muripo take group booking ndiye hatisi kuda yoyo mesi saka kana varipo vari kukunana kunze kwenyika kwanda zvinhu zvemaagents guys uyai katitaurirani yai mutibate titaurirani toda kuendawo kucheki mukazobata sisimeli inini ndinogona kuzobatsirawo vatomita hafu ndogona kuti kune mumwe munhu iwo chibvisawo mari hafu ndokubatsira handiti musangana pakati weinda ndo inonzi family support ndokubatsira saka ndogona kunhongwa kana vanhu 2 ndokubatsira ematikets kwaisimi ndakwanda wenyu muri kuda tishi tisha haakana andisanina kugroup chinyora tikuda agent ngatizoti zvingafamba sei atiuzoti vanhu vekuAfrica tikatenga kuronga zvinhu zvediko zvinezvi zvingaita mari asi mugare maziya kuti madhairis ndapromisa matikets evanhu 2 kuti ndobatsira mazvinzwa maishanazatoti ndiripo call me in Turkey saka nakwangwara ubva watenga kutenga madhola ako uchisa pasaidi chiunganza zvimadhola zvako waunotenga patinoenda kuholiday wobva wahodha patinoenda kucheki pacho wobva wahodha handimona wobva wahodha nezvinhu zvako utouya uchitengesa utouya uchitotanga kuita bhizinesi rako handi kunonzi kwakachipa zvinhu kutengesa zvisingaite handi mazvinzwa guys tatokuzai maplans edu pano nhasi and it's true tikuda noshingira tinotofamba nawo because hatingatauri zvinhu zvehaiti next year because hatizivi dhidhula yakatimirira kusvika papi pakona asi take it itozati inogona kutobuda because whether kuZimbabwe kwaendwa mongotenga matiketi kuZimbabwe ikoko kana ngotenga kunoko asi muri kuZimbabwe zvongoda passport chete anzana Dumebu unoda kuti une passport here cha Dumebu une passport here mufana Dumebu wangu ari kupi nezuru akasara zvake kuRustenburg atikwedese mari hatizivi wakamaranga mira timbotanga tatsvaga maagents tinzwa tichanga tatsvaga maagents tione maagents 3 kana 4 tokompea magroup cheapest one yokureita nayo because tiri kuda marese maflights anenge achiinclude accommodation nebreakfast pamwe lunch hatizoinidi togona kutenga matakaway because kufa kwakauya guys let's move let's go hatisi kumira kufa kwakauya kufa kwakauya handei guys hatisi kutombomirira munhu time waits for no one hatisi kumira and hatisi kumira kufamba nebread totofamba nebhora haiti Zimbabwe are you ready yes haiti Zim are you ready yes we are coming uya next year Turkey diaries aiwa take tatoshingirira nayo Turkey aiwa Turkey ndizvo hanzi mubva mahodha pema I know ndisati kutoshingirira tichibva tatohodha mabhere edu ikoko
pita tichitengesa and munoziva kuti but kana ukahodha alright maflights anochipa after Christmas because anenge ari paspecial offer pasero zvakangofanana nesero dzehembe handiti ndizvo shorai zvichiri kuita matiketi anochipa after handiti shorai ona handiti kune vanhu kwai kucho zvima agency handiti kune vanhu vaya vanenge vane mapackages avo mamwe hamene zvavanoita vanoshanda hamene handitizivi language vanoshandisa kumakambani ikoko kuti tipiwe madiscount nechichichi anomaona zviriko wani zviriko stereki yemapackages iriko and especially rikaenda riri group munotopiwa madiscount saka tida kuenda kuteki jane asati aziva sha asati atomboziva tinototsvaga mna nokuti anotanga kutoita zvokuronga tinototsvaga mna notirongera first handiselina varipo vauya tinototsvaga mna notirongera guys tinde kuteki ko anzoaskitati ati mubvunzei mubvunze futi maigani vanonzi maigani vari kwenyu kuikeko vabvunzei maigani vanonzi maigani so muvabvunze vanhu veiteki vaida wena aiwa teki totoida and zvazvikanakira kuti muri kubva manoodha zvinhu zvenyu zvamunouya muchitengesa anenge aitora kosara ikokosara nemutekishi wake aiwa hakusara havasari kuseka zvangu kusara havasari aiwa kuseka zvangu handisa saving now izvozvo mamoiteka tipiwe maquotation titenge kusevha iko zvino kwai saka todla here simeni milini yekudla ndakatotadza zvakatoramba ini milini zvakatoramba haini zvakatoramba sha haina handichina hangutarisiro nazvo zvakatoramba ndakatozvikatsura ndakazvitadza zvotoda vava vakadzi varungwa aiwa ndinozvita vakadzi varungwa vanozvita hanzi nabridget ishi bridget hanzi mukangoita 10 chete moita booking neflight yakanzi kunga flight sender is cheaper toita izvozvo orit bridget zvinoiti 4,000 rands akachipa wani 4,000 rands chete neriteni chete zvitogwa nomwe muna neriteni here muna shuwa here neriteni here guys ikanzi 4,000 return ikanzi 4,000 return aiwa ndinobhadhara ndega yese yevanhu 2 nokubhadharira asi January kupera after new year definitely matickets anenge ari paspecial offer any ameno kusaka kunogona kubhadhara deposit ari paspecial offer asi muzive kuti mukabhadhara deposit ukazoti ndida kukanzura hauzopuhwa mari yako refund yese sometimes panenge pane ma-terms and conditions ekuti ukakanzura hupuhwe ningirikini refund yese vanogona kukupa half of what you paid saka vanhu ngavaitenekushuwa kuti ndida kuenda pa-100%paunowana refund yako ngatimboti mupa marwariwa mafiwa kana kuti chii that one you get your full refund kwakachipa bridget ukuzviona kuzobe kuzodhura kakutoita kudarika kutekekana zvakadaro tikasatenge matiketi aya asi agent anokuita seni accommodation indinayo agent pana ndinozoda kumutaura panapa ndichaudza sisimeni mamoyo dhairi zada kusapotwawo vedu wei nezuro takazopedzisira nina sisimeni pane vanhu vatikatengera matiketi asina kana mbouya hatitaure mazita but it's not fair madhairisi kana nemo munozviunose wotengera munhu tiketi orega kuuya ubva wangoita uka 2,000 kakwe kunoodha pasaiti utonouya nezvinhu zvako zvakawanda hanza itikandikuti anisi zvanyorwa mucomment section iwo
guys tambotandara take me out me sure Cynthia I would love to see you Cynthia my friend Mwarakuitira nyasha madhari murare boka. The guy chinozorora takuti ndakatanga chilive timbobvisa vana vedu kumanegativity kumastreet ndikatega ndichange chilive vana vauye timbotanga kubvisa negative dzemastreet timboseka zvedu ndosaka ndanga ndakudedza izvangu timbotandara iyi timbotandara kai ndachanezva kuti tienda nditi ko vanenge vasina nadhedhi chavanozofila sei vasina vanadhedhi vanozofila sei ukaona dhedhi vako kuvasina dhedhi ukazoona vakutarisa vamwe vanenge vane magaro unozodisha havana dhedhi ngavasari kuteki hatisida varume kakuteki hapana munhu ari kuenda murume kuteki kwazisililieti saka varungu havadi kuita nepuri renhamba 2 here ini hasana mbokusvika ikoko asi havana mboku havana kumboatemptawo no not kwandiri not kwandiri nokuti kwai vari kudo zvavo izvo vanode vanenge vane saka pamunoda zvavo munodza nemagaro komuri kuchezira yatiri kubvunza here mukoma pindurai yes hai pakaipa hapana mboipapo saka madiaries todona here namba yanza ipiwi munhu namba yanza ipindi munhu Theo madhora pasina mashowers okay no problem Theo we can meet and we can talk and we can chat madiaries anabvunqa we can meet and talk guys mazvona ndakati chembere diaries dedu simachembere vauzi diaries izvedu machembere vedu tisiyei isu tiregei machembere tidye mari dzedu zvifarigwe isu guys hatisana vadike penjeni dzedu hatidi zvisina mahedhe zvifarire zvisina kana mastress mukati and asi tinongokudai chete yes yebo yes ina anondituka handipinduri asi ndokudza kuti aiwa lingire kumafamu vano tinovayeuchidza lingire kumafamu tinovayeuchidza aiwa handiri kuriziva okay bye bye guys bye bye tobatsana mangwana guys bye bye